Yeah man, wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Eh, muzuva ranhasi da kungoti congratulations chiti makorokoto makorokoto Prophet Passion Java nemakore 33 amasvika. Saka zvada kuita panapa da kuratidza ma-endorsement abva kumaZim celeb edu. Ndine ma-endorsement from Enzo Ishall, then ndine endorsement from Jah Prayzah. Saka zvada kuita panapa kana sanda kuplayera ma-endorsement aya kana chinge iri first time yakusvika panapa usati wasubscribe Please don't forget to subscribe my channel Zim Reality ITV. Ziso rechokwadi chairo chairo renyika unozva panapa pari health, panapa hapana ma side effects because ndo pa channel pamunosangana one murume ane makuhwa anonakidza. Saka asina kupedza time yenyu yakawandisa ndabva ndangokuratidzai kunani kuna Ja. Right, upenyu hauna kureba sterek wakapfupika saka tinofanira kushandisa mukufara nekugadzira ndangariro dzakanaka chete. Tinongoti happy birthday kwauri my brother Passion Java. Zuva racho nderako my brother, saka tinokorokotedzai nemakore nerimwe gore rawedzerwa naMwari pamusoro pemamwe. Zvikomborero ngazviye munzira yenyu, sangana nemablessings, upenyu hwakareba, uchenjeri nezvese. Enjoy your day, bro. Yeah, ndofunga manzwa Jah Prayzah achiti achiratidza kusi right, ndofunga manzwa Jah Prayzah achiratidza kusimbisana Prophet Passion Java achiti aiwa pfuma ngaiwande, umbingaudo ngauramba uchiita se uchiwedzerwa naMwari, mablessings ngaramba achiita se achingoflowa. Saka ndo video rekutanga rangada kuratidzai kuti Jah Prayzah vasimbisa Prophet Passion Java. Then yechi 2 Ngete timori mundiura neraji mukachi. Oi, troto nayasinini. Kutanga nekutenda Mai Java ndivo vakabereka Passion Java. Tichiti taombera maoko mama mama. You see, happy birthday Passion Java. Nyangwe tichizombo dai dai zvedu but ndani mdara. Happy birthday sekuru, wedzerwai mangusha masekuru chaivo chaivo vakachena musoro chira. Yeah, man, ndofunga mamunzwa Enzo Aisha vachisimbisa kuti hatinomboitawo zvatinoita but still hapana. Congratulation Mr Passion Java, Mwari vakuwedzeredzei mamwe makore ekurarama pano panyika. Zvinofanira kutendwa because 33 years makore akawandisa. Andika, thank you for supporting, thank you for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa paZim Reality ITV pandinoita mudiginyira wekungwavha ngwavha malatest, pandinongwavha ngwavha nyaya dzinenge dzichipisa.